Anti urimo? Andirimo. Agara vangu. Unoziva kuti chi? Ndafunga imwe nyaya. Unoziva kuti pane zvinhu zvinondiremera mumwoyo mangu. Ndoziziya. Asi ndanditombodzvitaura. Amutauri hayi. Handitauri. Secret munochengeta. Unoziva akakedu tanaka. Katanaka kabucha. Kamanager. Kamanager. Ndakaziya. Unoziva kuti kambavha kanorura kai? Kanobereka kai? Kanoba. Handiti unoziva kuti kanomanager zvako asi kachiita sei? Kachitengesa mbucho. Kanouya nenyama pano shamwari. Mama mune mari. Mama mune mari. Kanouya nenyama every day. Asi ndandombofa ndakazvitaura. Nokuti unoziva kuti iko manje kanobva kazviita kamukristu. Kakanoenda kuchechi kanopfeka uniform iya. Kuchechi. Kamusara zvisheni kaka. Kangabe. Kanoba. Kambavha. Kambavha. Unoziva manje chi? Ini ndanditaure zvangu. Asi kakaramba kachinditira yakari kuita kai? Kwairi zigovu iri zichare. Maiti pane nyaya yachaleka yeya. Chale manje ka ari kunyenga vakadzi vevanhu. Inini ndinomupa pekudini. Ndindomupa kudaro. Chokwadi. Iombe. Iombe. Chale uyu mujaindu uyu. Iye manje akabva ataura kuti musafe maichirimba makataurira kana ani. Because unoziva kuti anobweza mukadzi wake sei? Anobweza. Saka inini handife ndakadini? Ndakazvitaurira munhu kana zvikaita sei handife ndakazvitaura. Unoziva kuti vakadhumana ka neuyu webhutsu uyu wokugadzira bhutsu uya uyu. Dididi. Dhuma. Vari mugirlfriend. Maiwe. Zichareri katira manje. Kwachinechari. Zvikanzi ndandabatikidzwa wena. Ndandabatikidza maichirimba. Ndikati iwewe chinyarara. Pane munhu anofanirwa kuzviziva zvinhu izvi. Inini ndichachengeta chinhu ichi kusvikira chafa. Handife takaudza munhu. Enda handikuudze. Iwo chaieka. Handitombokuudza. Imisteki chaiye handatoita kuti ndikuudze. Handowazvona. Aiwa iombe. Ndikuudza ni mistake. Aiwa. Yandishamise mfano wekubhucho. Akanobaga. Kambavha. Unoziva manje kakangwa nditi chete mbichana. Ndinokasungisa kai. Because unoziva kuti chi pane kamwe kaaudio kandakatomutora. Achitaura nyama iyoyo. Ndakuigira ika magizadzi nechichi nhasi. Ndikakatora chi audio. Iko akana uziva ndatora audio. Katsotsi. Saka wanzi kakangotsvedza chete pandiri kaenda. Asi kanopona kuti hapana anoziziya. Aiwa kakibona. Saka unoziva kuti chiiwe. Imwe nyaya zvenda iwewe inzwaka. Usazozvitaurawo. Nanditauri. Hayi munondiziya vene. Nanditauri. Ndichangoudza mai Sasha. Ndichangoudza mai Sasha chete. Ndovaunoudza? Vamwe vanditaurire. Aiwa. Kokane makuhwa ka. Kanotaura. Ako manje chakakaipira manje. Kanombondiudzawo ka. Mirazve. Kanoti kakaudzwa nyaya kamise. Kanofambisawo. Ungatotsvaga munhu wokuudza pane kage. Ndoudza wani chete. Kaya kambavha kemwoyo kai. Kanoba mwoyo zvisingaite. Kasi usambobva wakataurira. Handitaurisa. Saka abho.